pamusoroi tokuchingamidza zvekare muchirongwa tsika dzevatema. Nhasi ngatitarisei kambo kanonzi Gwindingwi Rine Shumba. Ndakataura munguva yapfuura ndikati Gwindingwi ndipo panga pari pamuzinda wamambo Makoni. Ndakati zvekare pamuzinda uyu pakauya varungu, hondo yanga yabva kuBritain yaitungamirirwa nemurume ainzi Lieutenant Colonel Alderson achiuya kuzorwisa mambo Makoni paGwindingwi. Hondo iyi ikakundikana, ikakundwa namambo Makoni. Gwindingwi muzinda waityisa kusvika, ndosaka pakazoita Kambo katinozonzwa zvichinzi Gwindingwi Rine Shumba. Mambo Makoni, mambo akaita mukurumbira sezvandakataura pazvirongwa zvakapfuura. Asi Gwindingwi yakaparara. Yakaparara sei? Saka kana tichiteerera kambo kanonzi Gwindingwi Rine Shumba, vamwe vanokati Shumba, kane dudziro yakakura kambo aka. Tikateerera kambo aka kanotanga kachitaura kachiti mbudzi haivhirwi mune vamwe vatereri, vanotora mafuta vozora maoko. Kanotizve nyaya dzitaurwi mune vamwe vatereri, vanotora mazwi vachitapa nawo. Gwindingwi muzinda uyu wakadonha pamusoro pekuti kune vakatora mashoko, mambo achitaura nemachinda ake, kune vakatapa mazwi vakaenda nawo vakanopa vachena. Zvakaita kuti Gwindingwi irwisiwe musi wa 3 August 1896. Yakarwisiwa pamusoro pekuti kune vakanga vatora mazwi vakanopa varungu kuti nhasi mambo ari kuita bira rake, uyai muuraye vanhu. Pakati wabira paGwindingwi, mambo akanga adzokera mukati megomo rainzi wozvekare Gwindingwi. Kukasara kukafa vanhu vakawanda, pakaparadzwa muzinda wamambo. Asi varwi ava vakatungamirirwa naAlderson vakazorwisana nevarwi vamambo Makoni vakanga vari mugomo reGwindingwi. Alderson akakurirwa akadududza kubva kuGwindingwi. Gwindingwi yakazoparadzwa zvachose pamusoro pekuti kwakazoita vamwe veukama vakazoenda kudivi revarungu vachivaudza varungu zvokuita, kusvika mambo Makoni azobuda achida kunotaurirana nevarungu, ndokubatwa, ndokuurawa, achiita zvokupfurwa. Ndipo panobva kambo kanonzi Gwindingwi Rine Shumba, nokuti Gwindingwi wakanga uri muzinda waityisa asi wakazoparara. Chakauparadza, vanhu vakatapa mazwi ndokunoudza vavengi. Nazvino zvinge zvichitaurwawo zvichinzi munhu unofanira kuve nechako chiri muhana. Kana une chako chiri muhana, hachina anosvikira. Chinofananidzwa chiri muhana, chinofananidzwa nemuzinda wamambo Makoni wainzi Gwindingwi, wakanga uchityisa kusvikira. Asi ukachibudisa muhana, pakangobuda mambo Makoni achibuda mugomo reGwindingwi, ndipo paakaparadzwa. Dai mambo Makoni akaramba ari muGwindingwi, angadai asina kuparadzwa, nokuti chero nevarungu vaitya kupinda mugomo reGwindingwi. Kana chinhu chiri muninga ukachibudisa chiri mumoyo, zvinoita kuti uparare. Zviripo zvinofanirwa kusara zviri mumoyo. Shumba yakati yabuda muGwindingwi, mambo Makoni ndipo paakabatwa nevarungu akaurawa. Nemuupenyu hwedu tinofanira kuve tine zviri muninga, zviri muhana, zviri mugomo, zviri muhana medu. Panguva yavapambevhu zvaiimbwa nedimikira kuti varungu vasazvibata. Ndosaka paizoinzi Gwindingwi Rine Shumba, kana toronge hondo hatizodi vanozobuda vachinoreva kunze kuti parongwa zvakati nezvakati nezvakati. Saka ndizvo
zvatinowana panziyo iyi zvinhu zviviri zvekuti tinofanirwa kuve tine zvinogara muhana medu zvinenge zviri muninga. Tozoita zvekare kuti tinogona kuparadzwa nevanotapa mazwi vatinenge tichiti ihama. Mambo Makoni kuparara kwake akaparadzwa nehama yakanga iri hama yake yainzi Ndapfunya. Ndiye akatora mazwi oenda nawo kuvarungu. Mambo Makoni akasvika pakuparadzwa. Gwindingwi Rine Shumba, shumba yacho yakanga iri Makoni. Ndatenda.